Pane cheche chakamboitswa panonzi pachi pamusoro apa bvunza usho. Auntie Miriam. Squeeze mushroom bichim. Squeeze uk. Pane cheche yachi. Isho. Yeah. Ndamuka manje. Ndanyatsomuka kuti ndinyatsoita live. Because zvingatonetsa. Let me know if you can hear me. Let me know if you can hear me. Let me know if you can hear me. Atonyatsomuka manje. Ndanchitaura nemi ndakarara. Ndachitaura nemi ndakarara ndamuka. Ndinyatsopedza shungu. Ndanyatsomuka kuti ndinyatsopedza shungu because vanhu vakanyararirwa kavandotanga kutofunga kuti munhu atotya kana kuti vanhu vakauya netumapepa twavo panapa votofunga kuti munhu anotokwata zvekudaro. Mukore unoyu unofunga kuti munhu anonyararidzwa nekabepa nekasamoni. Ndozvamunovharira vanhu nekubira vanhu kuti muite muzogadzira masamoni ekuti munhu ngaanyarare. Ini handinyarare manje. Handinyarare. Ende ndakutonyatsotaura mazaona ndakuda kunyarara ka, but let me talk. I will talk. Ndiani? Anza? Alan wepi? Yeah. Baba irida kundijairira zisatani, irida kutondijairira kuda kutofunga kuti randigona stereke nini. Anti ndewepi? Ngapindi. Let me know if you can hear me. Nyaya isitozombopera zvekudaro, yakareba zvekuti. Yakareba zvisingatomboite nyaya yacho. Kutoinyaradzi munguva unongochifunga kuti nyaya zvadzaripotwa dzamaoko emapurisa ka rega tingonyarara. But unotozoona kuti aiwa chero dziri kumapurisa rega tingotaura futi. So let me know kana uchindinzwa. So days after my wedding, that is musi wa 14. Ndakadeidzwa inini musi wa 14 ku Victoria Falls. Soon after my wedding, ndobva ndadeidzwa kuti uya uite MC. Anditika kumchato wemwe munhu anonzi Precious anga atobhadhara mari dzake kudhara atotenga matiketi endege saka kuti uchakansela kuenda ku event yemunhu zvavisisa aite. Anditika. So musi wa 14 after my wedding monyatsobatisisa ndanzwaona kubvunza kuti wakutaura izvi wakadi kuvitaura. Ndasingadi kuvitaura because ndanchiti zvimwe zvachona ka regedza iti nyarare. Hanzi pamwe rimwe lawyer rati ndinototaura pamberi pelawyer racho. Ndine basa rei. Ndinotaura pamberi pelawyer racho iroro nengerani remane masamonza autoku. Kana richindikwanisa ronditakura rondendesa ku Central. Handityisidzirwe nemapepa inini. Ndinototaura pamberi pelawyer racho. Ndinototaura. So musi wa 14 ndazvikwirira ndege. Ndaenda ku Victoria Falls guys. Nyatsobatisisa yambo. Mumwe ari kuti hanzi wakuti wakabirwa mari dzemaraundi wakamboti wani mari adzigare umba kwako. Right. Mumaraundi handiti vanhu vanokanda maraundi tichikandira ari kukandirwa. Mumagroups edu kune mwe musikana anonzi Patti. Patti uyu aigara ku UK. Saka akakandirwa mari yake ari ku UK. Ndobva kuti Mai Tt ndichengeterei mari yangu. Muri kundinzwisisa. Ndoda kuti mubatisise zvandiri kutaura. Mai Tt ndichengeterei mari yangu. Ndiri ku UK kana ndazodzoka muZimbabwe ndichatora mari yangu. Handiti imari kai yachengetwa irimba mangu. Ndobva paita mwe musikana anonzi Sandra. Handitika mari adzigare neni but avanhu vari kunze vanonditrust. Handitika
vanonditrasta nemoyo wese vakati inini handisi kuda mari kuuk Mai Tt. Keep that money from me. Muri kunzwisisa? Keep that money from me, ndinozoya ndichitora. So mumba mangu maitogara nemari because ndine vanhu kunge 3-4 handitika vaigara vachingoti Mai Tt tichengetere idzi mari idzi tinozoya kuzodzitora patinoya kuZimbabwe. Saka obviously mari yeround haigare neni, but kune mumwe munhu anenge anditrusta so much kundipa mari mumba anondipa ndomuchengetera ozotora handitika ozotora mari yake auya. Ndauti mubatisise pandiri kuti ndakabirwa mari muri kuti anzi Mai Tt memi handitika ndoda kukutaurirai kuti ndiri kutaura kuti handisi kupenga handipenge inini handipenge muri kunzwa handisandida kutombopenga handisatombosvika kana pastage yekupenga ndichitori very correct zvandiri kuita izvi muri kunzwa mukunzwa handisungirwe kubirwa inini ndinotaura ngachikidzidziro kuti shut down because of ndinotaura inini muri kunzwa ndinotaura handiregedze kutaura. Mari dziya dziri mumba mangu dzakagara handitika mari dziya dziri mumba mangu dzakagara iri zibaba iri kuzviziva raigara mumba mangu raigara ipa ndiraigara mumba mangu raizviziva kamubedroom kandoraigara imomo tiri tu ranga risingavhizi here kuti mumba mune mari raivhiziva kuti mumba mune mari. Ndadeidzwa kuVictoria Falls ndaenda kuVictoria Falls zibaba riya ndikariti nhai handeika kuVic Falls ndobva raramba as if ranga rine mission rakatoramba ndikati handeika kunoita ndinoda kunoita MC handingakusiye wega pamba harina kubvuma kuenda kuVic Falls ndobva rasara pamba pangu rakasara pamba pangu nevasikana nawasu muri kunzwisisa ndobva ndaenda kuVictoria Falls kyoke ndikati ndiri kuenda kubasa handingamiri munin'ina waro anga ari panapa anonzi Ronald wekuSouth Africa vaigara pamba pangu panapa ndobva ndabuda guys ndobva ndaenda kuairport ndiri kuita zvepati yemunhu wangu handitika zviri kunzi nawasu uyu Shuvai akabva uya manheru hanzi akauya chinyebera unga akadhakwa handiti hanzi achidini hanzi vakagara mudining vachibatana vachidii mudining mangu mavaitira zvekupenga uri kunzwa vari mumba mangu vari kubatana vari kudii uyu Shuvai ari kuita unga akadhakwa nawasu nevasikana vangu vebasa vakatoti chiko chiri kumboitika apa the way they were behaving hanzi uyu irizi tinashe ndobva rati kuna wasu Shuvai wadii kurara unoudza Shuvai kuti arare mumba mako here mawaiudza Shuvai kuti dai arara airara pai mumba mangu wawaida kuti arare pai mumba mangu makazara vanhu andobva Shuvai ati aiwa let's go ndinorara kuhotel room kwangu ndobva wasu ambva atora Shuvai naTinashe ndobva aenda navo kuRainbow Towers achiva driver kuRainbow Towers handitika vaenda kuRainbow Towers ana wasu ndakapaka inini handitika muparking lot uyu adregana naShuvai akamubata achitanzi akadhakwa vadregana vaenda upstairs kuRainbow Towers handakagara unge hour 2 hours vanhu havangadzoke munhu ari ngonodhoropa munhu kurumu angaite 2-3 hours ari kumusoro anenge achitei ndiudzeiwo anenge achitei chaizvo hana wasu mva ndaramundakapaka muri kunzwa ende wose hana kundiudza izvi pazvakaitika because aitya muri kunzwa aitya ndobva paipai hanzi baba vai vazodzoka after hours hanzi vadzoka ndikati ndaimi koma muchiri hanzi anambobvunza hanzi kanzi iye ega unoziva kuti guilty conscience andobva ratanga kuti Shuvai magetsi aenda aski Rainbow Towers yese kuti kunoenda magetsi here Rainbow Towers hakuende magetsi akaenda kuRainbow Towers generator automatically it turns on but zimbwa iri rakanyeba rikataura kuti hanzi magetsi aenda muri kunzwa magetsi aenda saka ndanda kuhelpa Shuvai to pack my clothes into another room mune magetsi zvine sense here nditaureyoka ndiri kupenga it does it make sense muRainbow Towers hamende magetsi Rainbow Towers haiende magetsi never ndakamugara ndinomuyenda zvese hamuende kana magetsi muRainbow Towers muri kunzwa but rakanonyebera wasu kunyeba zvakapusa kuti hanzi Rainbow Towers maenda magetsi ndanda kubatira Shuvai kutakura zvinhu zvake kuisa munext room saka next room ndo yanga ine magetsi inzwa kunyeba kwacho kune sense hanzi nawasu mvanangoti nditarise sheti yakapfekwa nemunhu unyatsooneka kuti something was going on wasu akadhiraivha akauya akataurana nevasikana handiti akataurana nevasikana zikanzi ndo zvaitika vasikana vakati musambofema kaudza mama ini handipo handiti inini handipo ndiri kuVictoria Falls ndadzoka the next day guys dakukutaurai I was shocked Tinashe gone Tinashe hanzi aenda hanzi akumhanya panda kutaura nyaya yekubirwa muri kunzwa panda kutaura nyaya yekuti kushayikwa kwemari
Tinashe aenda sei? I'm not there. How does someone anakana mbonditi bye bye? Murukunzwa. Anakana utombonditi ndakuenda Tinashe. Andina kuvitaura pana because some things you can't just come. But munozoita kuti zvitaure because munenge muchitaura zvamusiri kuziva. Anditi ndakazvinyarira zvinhu izvi. Tinashe went ndisipo inini. Aenda ku America akwira ndege. Ndasvika pamba I'm confused. Kuaenda chichaitika sikanzi aenda do you know kuti zvinoita Mbavha ndobva raudza munin'ina waro kuti ndichingobva panapa ndichikwira iwo uchibva waenda ndakasvika iye nezimunin'ina rake raenda zimunin'ina racho rakabva raendawo apa raigara mumba mangu kuchirara pasofa kana kumbooneka anything indanetsekana kuti chiko chamboitika chii chiri kumboitika muri kuona that only can actually tell you that something was not right somewhere. Unoenda muridzi wemba hapo wangoenda wangobuda watora mabhegi who knows mumba memunhu mumba mangu amuzimba make mumba mangu inini anditi ndobva ndatarisa mari ndobva ndaona hapana anditi ka ndatoziva kuti imbwa iyi yatora mari munhu zvandiri kutaura ndipenge inini ndobva ndakamitsira message here I don't remember ndikati ko waenda usina kuoneka zikanzi basa akandipa nyaya yebasa nezvima email zvekubasa zvekupenga zvanga zvakanyorwa yowe what you have to come quickly kubasa zvakazodai hey chichi hey what kubasa vatoti if I don't come I'll be suspended zvine sense here munhu anoenda usina kuoneka muridzi wemba pari kushanda umbavha hwemunhu zvine sense here pari kushanda umbavha hwababava wakaenderei kana usina chawakaba kana usina zvawakaita wakaenderei apa usiku hwese warara wangu wakarara nashuvai wakavharidzira kuna Wasu inini I didn't know about it guys ndakatoziva recently ndabata phone yaWasu ndamudaro nditi you are saying I'll pay back mari dzana Mildred chayo I'm actually going to pay back akataura kuti ngatite payment plan yekubhadhara mbijana zvese izvi ndichingoteerera ndikataura ndichauya ndakanyara ini ndikaudza vanhu vese ana party vanozviziva hakuna vanhu vangu vemuma groups vasingazive nyaya iyi ndakavaudza vese ana party ndikachema magroups ngati guys ndiregererei mari yenyu yakashanda ndinovafonera vese ana party vakachema vakati Mai Tt but how come mari yedu muri kunzwa ndikabhadhara vanhu vamwe vacho ndakatobhadhara vamwe ndatokupedza zvikwereti izvi zvamuri kutaura ndichisafa inini kusvika pakutengesa motikari ndichibhadhara ndikati guys ndiregererei inini zvakaitwa nekuda kwembwa inonzi Tinashe zvikwereti zvakatorwa zvakawandisa kunoku ndikabhadhara munhu wese ndichibhadhara ndikati ndiregerereiwo please imhosva yangu ndakatora imbwa musatanisti muroyi ndikaisamba muri kunzwa kutora imbwa kuisa mumba kutora imbwa tsotsi mbavha guruva ndikuisamba ndikachema hapana singazivi ana Trishi vese vanozviziva hapana vanhu vangu vemaraundi vasingazive nyaya I told them mumagrupu angu yese ndikavaudza ndikati guys ndakapinda busy nekuda kwemunhu imhosva yangu take the blame on me I will pay you ticket rendege hanzi how do you have to buy ticket rendege angakaritenga kudhara anotenga ticket nezvikwereti last time ticket rakambonditengera last time raiva nechikwereti anotenga nezvikwereti handiti vane macredit cards aya anonzi macredit cards raiva rezvikwereti anotenga uyu matiketi nezvikwereti ende pakatozoenda tiketi I think alright sorry nandakanganwa akaapproacha Zodwa achida tiketi achida kuchinjirwa tiketi Zodwa I remember akafonera Zodwa chindichinjirewo tiketi Zodwa akati anchazi zvakapindurwa naZodwa akaitwa sei ndobva toyechita ndi Zodwa is rude anpindura rafu ndida kuchinjirwa tiketi rangu bla bla aitotsvaga matickets muri kunzwa kuna naZodwa kwese wakasvika achida kuchinjirwa here anzoda kuchinjirwa akada kutengerwa antozivi boss akaenda ndisipo muri kundinzwa akaenda ndisipo but vese ana Zodwa wakafonyerwa nenyaya yetiketi rekuAmerica munhu ngosvika anyangadika munin'ina wake amuudza kuti chiende vaiudzirane chii kana vakanga vabva pamba pangu panapa vari honest kana vakanga vabva panapa vari honest mbavha idzi magororo aya imbwa idzi vakanga vabva pano ndisipo kana vakanga vabva zvine hunhu zvekuoneka kwakanaka kuti akuenda vakadi kundimirira that way you will just see kuti there is something about these guys
ndobva ndadzoka waso anambondiudza nyaya yake naShuvai andiri kunzi ndiri bhita. Iye Shuvai uyu akatipa mari paRainbow Towers. Rakabva kuAmerica kune rimwe racho zishamwari racho rinonzi Shungu. Vabva kuAmerica tiri pahotel apa. Pane mari yaidiwa yanga yakashota. Shuvai ndinaitotaurira zimbwa iri. Remember raitaura kuti makadzi asikuita. Munhu wese aikweretwa mari ainzi makadzi asikuita. Shuvai ndikamuti Shuvai ndine mameseji angasa Shuvai. Tinashe ari kuti makadzi aka asikuita. Saka kana uchikwanisa kutipa mari otipa ozopiwa naye adzokera kuAmerica. Muri kunzwa? Ndobva atapiwa mari nairo zishuvai raakudai kuvata naro iri zimbwa iri zidutye iri. Apiwa mari zikanzi unozondipa handitka. Unozondipa rinonzi Shuvai nzenza. Unozondipa mari yangu kana taenda kuAmerica. Randiverengera mari tawedzera mari yaidiwa. Mari yashanda handiti. Later on vanhu vari kuita zvokuvatana kwavari kuita naye imomo. Mugroup remaraundi Shuvai aitoma haana kubhadhara mari dzemaraundi. Akuudza vanhu vemaraundi kuti itaita Mai Tt ndo vabhadhare mari. Ndinokubhadharira mari yeraundi yauri kupiwa naTinashe ishoma. Hauna kuisirwa 2000 kana ndine chikwereti chako kuti Tinashe ari kukubhadharirechi. Ana ari kukubhadhara bhozi muri kuvata vese. Hamusi kuvata mese here. Sei wakubhadharwa iwewe chete naTinashe of all zvikwereti zvakatora. Akakubhadhara iwewe chete because why akakubhadhara iwewe chete? Iwewe chete ndiwe wabhadharwa naTinashe because what's so special about you? Kwana Mildred vakatorera ma 8000 akadi kuvabhadhara. Because makuvatana wakutanga kuti bwe. You think I'm afraid of my paper? You think I'm afraid of kusuiwa? Munonyembera namtotanza meme kati nakakusuwa wagarisa usina kusuiwa. Do you think I paid a dime? Munondiprovoka moenda kunomhanya kumakotsi kutemba nemakotsi ndo anokuvharirai muchiparamosha. Ndo anokuvharirai. Akakutaura kuti ndakabhadhara mai maketeni kana sendi ndiani. Ndozvavanokunyembera vabvunze kuti Felicitas makaidya here mari kubva pamakamusuwa. Vakadya here kana sendi rangu. Mosikona mchisimbisana nezvisina basa imbwa dzevanhu. Imbwa dzevanhu. I didn't know inini kuzi munhu harina mari guys. I did not know. Andina kana kutombovhiza kuti harina mari zimurume iri. Ndiri kuAmerica chairoitira kuti ndiri kusevha mari yekuya kuzorora. Taisadya ndakauya kuAmerica ndakaita kunge shamu kubva kuAmerica. Ndakaita kunge shamu. Taisadya mumba. Richiti ndiri kuchengeta mari yekunorora. Don't worry ndikukuroora. Ndaizviziva here kuti iMbavha. Parakanokwereta Mildred ndaizviziva kuti rakwereta mari. Rakazouya richitaura kuti hey makadzi haasi kushanda. Later on. Matata hanzi hey iwe waida zvepamusoro. Zvepamusoro zvipiko zvandaida. Zvepamusoro zvipi zvandaida. Ndakaudzwa kuti ndiri kukuroora, ndiri kuchengeta mari yekukuroora, why usiri kudya, why ndisiri kuita shopping izi ndine mari yandiri kusevha mukadhi nemari yepension. Who does that? Ngade kutaura zvokuti hanzi hey all the way. Kana usingakwanise zvepamusoro waidi kuregedza. Who had forced you? Who had forced you to come and marry? Pane munhu akambenga akakubatira futi kuti uyaurore. Chero zvazvo akakuomera ukati kuti azvandikurira. Pane munhu akambomanikidza kuti ndirore chete. Usina mari chaicho tota mana guys pana pataura chokwadika. Handina mari. Handina mari. Pana ikurova chero dai ndinzi pane vakazotsamwa chero dai wangu wakaunganidza vanhu usina mari. Vanhu vaingoti all right 2 minutes woenda kudzimba dzavo. But you never spoke kuti hauna mari. Wakanokwereta kuseri uko. Uchikwereta. Tikatoti une mari stereki. Usina kana sendi mbwa. Oda life yepamusoro yausina. Ini ndoda life yandinayo. Yangu yandairarama iyo ndiyoyo because I can afford it. I bought myself zvekunzanzi matracks emunhu andakabaini. Hana track emunhu andakabaini. I bought my tracks. My first track anatomboitenga kune munhu ainzi Tongai. Ndakaitenga kune munhu aenda kuUK yaendeswa kuUK naOlinda. Munhu yetogona kumufonera and I paid every cent. Every dime. Andina munhu andakabira track kana kuvhara mari yetrack. Ndakabhadhara every dime. Munhu andichiri kubhadhara track izvo zviyandirana ndiri kutenga yesandapedza kubhadhara. That is Tongai. And I am paying for that red track. Ndoyega yesandapedza kubhadhara. My blue track was paid in cash. Pandakaitengesa nekuda kwezvikwereti zvemunhu. Mota yangu ndakatengesa nekuda kwezvikwereti zvemunhu. Zvikwereti zvakatorwa pano nekokoko. Oda kuda kundichikidzira netumapepa kuti hey you are bitter. What am I bitter for? I am bitter for my money. Zviri zve-divorce I am the one filing. Hausiri iwe wakandiramba. Ndindakakuramba iwe mbwa iwe.
ndiwe wakandiramba here ungade uya uchimira panapa uchauti hanzi ndiri bhita ndakarambwa. Handisi ndakakuramba imbwa ine zuro chai was calling his lawyer kuti tipei answer. Vakasonyorerwa nemaloya yangu kudhara, they can't answer back on time. Ndoda kuseva mapepa angu edivorce zvinenge zvichingodhilwa. Hey, I'm waiting for my client. Hey, my client said that achaunza mapepa achakorea nekubva kuAmerica. Anokorea nemari yekukorea. Anokorea bepa ane kana sendi rekorea here mbwa uyu. Pato ndakarambwa natina shakarambwa natina shendiani panapa. Wamunoswera muchipambiri kuti ndiri bhita nemari dzangu. Ndiri bhita nemari dzangu. And whatever that you say, inga wanu makamboti aidai so hapana munhu asingavharire munhu wake, guys. Otherwise ndinongokuziya kuti hapana apa. Pane pandauya ndichifumura munhu here kana uchidana nemunhu wofumura kuti pedu wemunhu akazotora mari dzevanhu. Unenge wangozviziva wangozvichengeta muhana wako ngomupembereka uri wega kuti ndoita sei. Ungazvikwanisa here muchiri mese mungafumura here varume venyu muti vane zvikwereti. Hamukwanise kufumura. Munenge muchitaiwa rega ndivharidzire kuda zvinoita. Motozoona kuti hazvichaite motanga kuhumana sezvandakuita izvi. Ndakuhumana because it's beyond control. Tati masamonzi api andakasevwa. Aunda kunditaurira unofunga kuti uri kuda kuti undikwatise inini nemasamonzi. Andikwate masamonzi ndatouya zotaura because of masamonzi. Dai asina kutouya ndakanyarara. But nenyaya kuti masamonzi auri kutauya ndakutotaura because masamonzi awo. Idiot. Unoda kunyaradza vanhu vakabira Bruno Furniture zuku. Womunyaradza nemasamonzi kuti usataure charangu. Who are you? What's special about you iMbavha iwe? Unofonera bere kwangu ndiri kwenda kunganga wakandoona nchenda kunganga. Unofunga dai ndaenda kunganga uri kumupenyu here dai ndaiziva nganga chaidzo ndoti ari kuenda kunganga aino nganga dzacho. Unofunga kuti vanonditei vabere kwangu vari kufonera uchiwedzera kuti ndinetsane nawo. Hey, ari kuenda kunganga. Wakandiona. Ndibatsire proof ndinozoti wakandoona ndiri kunganga iwe. Ungadai uri mupenyu uchiri kutaura navo here izvezvi. Ndiri kuenderei kunganga kana usati wafa iwe. Ndiri kuenderei kunganga kana uchiri kutaura iwe mbwa iwe. Ungafunga kuti ungapataure kana ndaritsika munganga iwe ungaiwane mukana wekuvhura gaba rako iwewe. Imbwa yemunhu stupid. Anzi machatsi akabikirwa. Machatsi akabikirwa mavoice akabikirwa here mavoice aya. Ariziriro here zimbwa iri. Grocery ndakatenga. Riterereyo zimbwa iri. 18,000. Inini muaccount mangu ndakatoreza kusvika 6,000 7,000 ikoko. Saka iko zvinezvi at least ndikakwanisa kuti ndingoendesawo mari iko zvinezvi ndizokubhadhara as soon as I get kumba uko. Because ndiri kuenda musi wa20 but iko zvinezvi ndatoperwa because EFListers vachona kuti nditangane naye iko zvinezvi. Hakusi tomboita umbo kwachona I'm very uncomfortable now. Handiyatombonzwisisi ndoita sei mudhara ndambotaya kuvakumbira mudhara hakuna mari. Iko zvondapererwa this is my last option. Kukadhi rangu harichaitiwo kunoku handichatomboziva ndi. I'm very very uncomfortable right now. Ndapererwa handichatombozivi izvozvo. Ndabuda panze kuti ndirambe ndiri pamachona I'm not comfortable. Vangu vachinetsana pamakuseni. Mai vake vari kubvunza makaunganidza vanhu. And anombositarisa ndasvika papapa zvinezvi I can't even withdraw any money right now. Mukurinzwa? Kana mubengi machona handikwanisi ndikupinda mubengi. Muri kurinzwa here? Muri kunditi hanzi uri kunyebera munhu. Rati chiko apa zimbwa iri. I can't even withdraw money right now. Richinyebera vanhu. Kukwereta richinyeba. Kana mubengi machona handikwanisi ndikupinda mubengi machona hapana zvauri kundibatsira nazvo. Visa card rangu harisi kushanda. Muri kurinzwa here zimbwa iri? Ndoda kukudzokorodza this audio. Handichatombozivi izvozvo. Ndabuda panze kuti ndirambe ndiri pamachona I'm not comfortable. Vangu vachinetsana pamakuseni. Mai vake vari kubvunza makaunganidza vanhu. And anombositarisa ndasvika papapa zvinezvi I can't even withdraw any money right now. Mukurinzwa? I can't even withdraw any money. You can't withdraw any money unayo. Wanga unayo here mari yacho yauri kunyeba kuti you can't withdraw. Wanga unayo? Imbwa. Ndikupinda mubengi machona hapana zvauri kundibatsira nazvo. Visa card rangu harisi kushanda. Ndapererwa. Manga muchifanirwa kuroora riniko? Jeti ranhasi ndo rama muchiroora here? Handi muri kuroora before 16 here?
handisi kuziva kuti zvinhu zvacho zvakamira sei. Felicitas should look around kuti atsvagewo kuti zvakamira sei. Kana mukaendesa yakashota hazvina basa, munozopedzesa. Aiwa, grocery ndakanotenga andi. Ndakanotenga nezuro mari yandandinayo cash. Ndakanotenga, but iko zvine zvasara mari yekuti ndiende nayo kumba kwacho kwakaungana. At least ndikaenda ne6,000 kana 7,000. Ndio yanga iri muaccount mangu ino, ndio yanga iri mukati. Zvokuti pandinozoenda inini musi wa20, pandirosumuka musi wa20. Ndinokwanisa ndotosvika nditokuisira mari yachona kana kuti ndikatoti ipapa zvandachiona zvangaida kupusha zvikangobvumirwa zvokuti tv tacharanisa ndadzokera ndozva tinobva yatodzokera mari yachona. But iko zvinezvi the main thing chandirongoda iko zvinezvi handini kuti vanhu vaunganidzwa vanditi ndinovapa mari at least ndikaenda ne6,000 handi kana 7,000 mukurinzwa grocery ndakatenga nezuro. Halo Tinashe, mamuka seiko ikoko? Kunai mimi madi kuronga kuti mari yamina ikoko mufano bhadhara Mavis. Because by the look of it hazvichanyatsomira musha. Ndinombenge ndichikavha ndichitaura zvino nezvino, but unozosvika pakuzoti wakupererwa nemashoko. I know kuti makati muri kumirira kuti zvidai, but ndiri kuona kuti time yacho is being extended. Ndikuti hazvichatomboziva kana kuti zviri kumira sei ende zvichatanga rini. I don't know. Nezuro ndaida kutaura newe, but wanga usadaire phone. Ranga risadaire vanhu mafoni. Vanhu vese vanga vasadairwa. Mazuva ano kuti ukafoni. Apa radzokera kuAmerica. Harichadaire vanhu. Kusvika nanti vazoya kuzoripota back to me. Ndikatanga kunetsana naye ndo patakatanga kutozonetsana. Kata ndichimbomuporedza ndichimbomudi, but unozosvikawo pakusada kunyatsogutsikana kuti what is going on. Saka makupota muchiti kana nyaya yambosvika kuna Felicitas ndopo motanga kuzotexta. Muri kuzvinzwa? Ndakakufonera. Ndianta vakumudza kuti saka munondozotexta kana taudza Felicitas. Ndaudzwa inini. Anditi ndatoudzwa pandakatanga kupenga ndo paizoenda kunotaura naanti. Era kuma 6 dzekunoko. Ndikazokufonera after. Saka makupota muchiti kana nyaya yambosvika kuna Felicitas ndopo motanga kuzotexta. Ndakakufonera kuma 6 dzekunoko. Ndikazokufonera after 3 hours or 4 hours. Ndichungidza kuti pamwe uri busy. Hauna kana kutexta kana kuisa message yekuti ndiri busy kana kuti ndiri kuita sei. Kana kunditextira message pawakataura pai kuti anditikamuka ndikaona maresults angu akabuda. Ndinge you never text me. Chawakuda kuti nini ndirambe ndichikutextira ndichikubvunza kuti zvakamira sei. Saka kana ndichaitaka mochidhirana naMavis, ini murega kundipa pressure yekuti ndirambe ndiri pakati. Kuti ndipote ndikakufonera urega kundidaira phone, uita kunge fanika hamene zvaitika neni newe. Ndokufonera au text kuti ndiri busy kana ndakadai. Inga ndo zvino zvamunorwisana nemukadzi wako kuti anze haana kudaira foni yangu haana kudi. Inini kana ndichikufonera it means zvinhu zvangu ndezviri agent. Handingofona ine. Andimaona. Handingofona. Munhu kana achida mari 8,200 and something kana kuti 6,000 haisi mari yekutamba naye vakomana. Yekuti mese mungoti zi hapana kana kutaura. Zi kana kuti zvinhu zvangu zvazodai zvatinonzwa hapana kungoti zi. Mari yemunhu yarova hazvina basa. Ezvezvo makunonoidzora iri zvimadroplets zvisingabatsiri chinhu. Handiti ndini ndenge ndapesenuka kuti naiwe ipa vanhu mari tichifara nemwoyo nerudo. Iye zvinezvi takutsamusana nokuti mari yakufanira kuti idzoke. Havana kutsamusana ikadiri kuti nezuro kana iye foni dzake ndaitodzidairawo nekure inoti ndiri busy ndizvozvo ndisiri kubasa ndane 3 shifts iko zvinezvi. Mukurinzwa richinyeba risisadaire anozona nabosi wangu panapa. Saka inzwai havana kutsamusana simbwa iri ikadiri kuti nezuro kana iye foni dzake ndaitodzidairawo nekure inoti ndiri busy ndizvozvo ndisiri kubasa ndane 3 shifts iko zvinezvi. Ndine mukadzi wandiri kusenza naye anozona nabosi wangu panapa. Saka nezo ndakaendeswa kuappointment. Saka all that time nezo ndandiri busy singamboita handi.
kana izvozvo so tiri busy tikutomuka kutanga kuda kugadzira mapiriti nonyora manotsi izvozvo ndandine macorrections emanotsi 7 ezuro saka hakusi kuti hanzi kwai hatisi kuzviziva. Sorry zvenyu handi sorry. Ndichakufonera yangu rikedzeri muite basa. Mukurinzwa kuti rine sweet tongue sei haumbofunge kuti zimunhu iri rine mhosva. You will never think. Ndo zvaitwa munhu wese warine mari naro. Sweet tongue yowe ndiri busy. Vanhu vavaizouya kuzoripota kwandiri. Mai Tt vedu we mari dzedu. Ndonetsekana ndoenda kwaari kunotukana naye naiwe mari dzevanhu. Naiwe mari dzevanhu ndakapesa ndakudzibhadhara ndega ini mari idzi. Dzimwe dzakasana tombodzipedza. Ocha kuti hanzi you are bitter. You are bitter wakarambani kwaiwe mbwa iwe. Just yesterday ndakufonera lawyer kuti ngarikasire kutidaira. Havasi kutidaira vese nelawyer rachona. Wakarambwa nani masamons aripo aya. I already filed everything, my divorce papers. Wakaramba niwe waunda unyebera kuti wakaramba. Ndirinda kutokuramba. Ndinokudii, ndokuda wei uri rombe. If I knew kuti ndozvaura una sendi ndinokuda wei kuti ndikupfuwe. Ndokuda chi? Property chayo ya Bruno wakakona munhu. You conned Bruno kuti ati akupwampa mari yese. Nasi mwana wevanhu ari kuchema musodzi mwana wevanhu anopinda masowe kundichemera murume mukuru. Wakavarira property kumadokero. You think you come kumadokero kunogara? You are lying. You are very stupid. Unonyeba. You have to kill me first. Unoya muno ndaendeswa muchirubi. Auye muno muZimbabwe unogara madokero. Unonyeba iwe. Nonyeba, that will be over my dead body. They dzaresa unoda kana majaji 10 mbwa. Kunoskoro tenga tomu kuti handituka Mai Tt. Kana handituka then what? Kana handituka and then what? You are lying. Haumuuye pamadokero apa upa. It's a lie. I have reported everywhere for you. You think I'm stupid inini? Uchatoti undura ndofana enda muchikurubi kuti uzokwanisa kuya uzogara munomu. Otherwise ndikasaenda kuchikurubi unonyeba iwe. Ndofira pamba pako. Imbwa. Ndaiziva kuti rirombe ndingadaenda kambokucheuka. Kwanzi waivhara netumari twauyana pano nepapo tofunga kuti munhu mutsvinu. Uchiziva kuti uri kundipa kuti uzondibira pakuru. Kundipa ma 1.5 kuti uzobaba kuru imbwa. Who gives a shit about you, what you will do? Zvimapepa zvaunofunga kuti chero kazvinaisa zviri 100 panapa. You think it will shut me out? You think I'm so afraid of zvimapepa zvekunzi nyarara? Kuvhara mwana wevanhu anozviendera kumasowe mpostori kuti adzakana kuconcentrata. Chinyeba kuti iye ndabhadhara wakabhadhara furniture ipi yawakavhara? Wakabhadhara ipi furniture ndaitorwira kurwira zvinhu zvechikwereti futi pamusoro pazvo. Bruno cannot take property, guys. Anonzi aba. Haangaite break in. Ndosaka akaenda kumutemo. Hazvibvumidzwe even inini kutora property hazvibvumidzwe. You don't break in imba yemunhu uchitora mari yechikwereti. Imba yacho iyoyo haizi yake. Imba yemunhu, munhu wacho akatondifonera kuti Mai Tt tanzwa kuti muri kuda kukampena imba ukoti haizi yake baba. Riri kutoroja rakapiwa notice. Who does that? Rine imba ipi yarakatenga rakatopiwa notice neagents. Ndaitopedza mari kumaloya kunorwira property. From imba hapana. From property zvikwereti. Imba yacho hapana riri kuroja. Saka ndairwira chi? Chandaendera kumakotsi ndichipedza mari kumakotsi. Chandairwira kumakotsi kwacho property hausati wapedza kuibhadhara. Chikwereti chemwana wevaridzi. Pane munhu anganyebera kuti une chikwereti chake usina. Anganyebe Bruno ngomukamakuseni wanzi nekuti afurwa naMai Tt. Omutumira tumapepa tokuti nyara unofunga kuti takapusa muno muZimbabwe. Who are you iwewe? Zvakazoti nekuti akazorambwa. Akarambwa nani? Kutozouya pachena akatikurakidze madivorce papers akanzi Felicitas warambwa. Ndini ndakatoramba zimbwa izi suchanyanyiri mbwa. Ndinoridii zirombe iri. Rinorarama nezvikwereti. Chii chainacho chokuti ndinoti I want to keep this man? Chainacho chokuti you would say kuti hanzi keep Tinashe. Why I keep Tinashe for what?
For what? Anoda rombe ndiani? Rinodoshanda kudodopingudza hapana chinobuda rane 25 years. Risina kana tangwena boy sky. Ndora ndonzi you are bitter because of him. Murume here uya. Murume wekupi ko uya. You guys, it was a favor of me marrying that guy. I want to help him. Rine mhepo mamhepos richikwenya mukarona richikwenya richipenga nekuhukura usiku kunge rameno zvarinoita. Ndikatoriti ngatifambei une zvawakaitwa pauri. Rinoshamisa chi? Ndinakagara nezimunhu iri ndinoziva zvese zvinoitika kuzimunhu iri munoti hanzi Mai Tt ari kurwadziwa. Mutoro wandakatokoromorerwa, otherwise ndindatori desperate kutora zimunhu rinopenga. Ndakatogona, otherwise zisaiko randandatora kuisa mumba kuti zimurume iri ndogona kurichinja rikanamatirwa tikaenda kunonamatirwa kumaprofesi atinoziva. Otherwise ndairidi zimunhu rinovata richikwenya richihukura ndairida rechiko. Ndairida chii? Ndiana akata ndairida kuita sei? Bitterness yangu iri papi? Iri pamari. Ndo pane bitterness yangu. Ndoda mari yangu. You can't tell me how to react. Hey, Mai Tt, leave everything to God. The definition ye 30,000 munoisiya. Akambobata 30,000 paupenyu wakanoisiya. Anoizira upi mari dzevanhu dzaiba? Anozizivira kupi? Ndinakagara naro sasikamiri. Chichamungandudze kana hama yaro inoziva. Anoziva here kana hama? Dai pasina ndakatota unganidze hama anoziva here? Hama dzake dzaingoti ninganoroyi. Ane hama ipiko yaanoziva? Simbwa raingogara 25 years kuAmerica risina kana hama yarinoziva. Raizivani? Hama yaro inototi bwama dzangu dzakatukwa. Ririro rega raituka hama dzaro kuti dzakaroya mai vangu dzakazodini. Handiziri ndakatoriti usadaro hama. Rine hama here zimbwa iri zitsotsiri. Ngatoshamsirawo nehama dzipi ko hama dzauinadzo? Kunze kweyama brothers ako 2 unotrita kunge masaga emapotato. Vanongonzi jump, how high. Vanosirwa hembe ukaona mumwe munocho akasunga bhurugwa riri zifala rarinenge rapepekale rakasungwa anda kupeka masecond hand kunopa hama dzake vaning'ina vake. Asi ndakambotengera kana mino wake hembe nyowani. Paipike kuya kuAmerica unosika sokuti saka uda unopa munhu akaonda kunge munyaradzi uya zitrauzi zifala rakadai so. Una munyaradzi uya asunga iwe trouzi rasungwa zvinotonzwisa tsitsi imbwa. Vanotongomira nevangagodiko blood sticker than water. Vangagodi otherwise havana basa newe hama dzedzi hauna kana hama yaunochengeta iwe mbwa iwe. Nehama ipiko yaunochengeta iwe yaunoda kutaura kuti bwa hama dzangu. Dzinotoshayawo kuti chiko zirombe iri. Wega munhu 1 akaenda kuAmerica akatadza kuita progress. Dzinza rese ndiwe wega uri 1. Wakaenda kuAmerica yakazokudini? Nyaradzi anosunga mabhurugwa kusunga nebhandi kudai so. Ndinawo kama picture acho na mnyaradzi wekukwekweku. Anosirwa masecond hand zvihembe zvesha zvemavesashi ndo zvaanokumurira kuti kukumurira vanhu. Vana vamai, you can't buy hembe nyowani. Zvimazitye kuita kukumba kudai maziparachute emabhurugwa. Hanzi ndakuvigira iwe. Otoona vanhu vachiombera iwe mbwa zirombe. Chena anoudza loya rakwe ro ndakushauda nhasi. Riuye futi nemangu baba pere turike futi. Simbwa remunhu. Nofunga kuti ndinganyaridzwe nebepa. Wakabapa napo funga kuti ndofana kunyarira kukukwata iwewe. Favor yandakanga ndakatokuitira kuti rega ndikubatsire unamatirwe maprofeti atinoziva harare ese inoyi. Wakagodini nayo. Ngozi yekwenyu ikati kwete. Haungapfumiswe nemukadzi. Ita zvawajaira zvekuba uro emboza. Yanga yabata kangozi yekwenyu. Ikati kwete uri muimba yangu. Kutiza kunokwira ndege. Kukwira ndege kwenda South Africa kunogarira kuseri kuti awande. Wotedza kugadzikana nemari yaungaona mbamangu imbwa. Kutoudza mino wake kuti tichingobuda iwe chibva waenda.
Idiot. No shamsa chiko chanonchikidzira yezvo wakabudisa zvimavoine zvawanga wabika uchiita ndiri wezano. Ndakazonzwi zvawakazvibudisa. Ndakazonzwi. Zvawakabuta zvimaaudio zvokuti ndiri wezano. Ndakazoitwa sei zvawakabudisa maaudio acho waiti ndida kutaura kuti wakati uri wezano uri untouchable. Zano ndo yakakufurira kuti uyozoba. Zano ndo yakakupa maideas ekuya uzovata mumba memumwe munhu uchimubira zvinhu zvake imbwa. Pinza zano nepaisiri musatanyoko. Bwanu ndo yakakumanikidza. Zano ndo yakakufurira kuti unyebe kuti makadzi achashande yaivepo. Muchato une chii chawakabvisa pamuchato wangu? Chawakabvisa chaungati wakabvisa kunze kwesutu yeblue yawakabva nayo kuAmerica. Une chii iwe? Tanzi hey, she reported locally and what not. Haana kunzwika because of the way she abuses varume. Oh, today now I abuse varume. Chiuya kakana wakaabuswa uya kamuZimbabwe uripoti kuti you are abused by Mai Tt. Come uripoti. I am here. Ndiri kuenda kupi ndiri muno muZimbabwe uya uripoti kumapurisa kuti ndakakuabuse. Ngozi yakati tana. Wanga wagara zvakanaka ngozi ikati bodo tinashe uri wekuba iwe uri wekukwenya iwe. Imbwa. Nengozi we yauri kuripa iwe yauri kuziva futi. As long as unosagwa pamai wako uri kutanda botso imbwa ende usiyane namai vangu vaunoswera uchitsvaga. Havana kana zvavachachinja. Zvokuswera uchivaudza sweet talk ka because amai vangu vakapusawo zvokuti vanenge vachinyaradzwa nenhema hazvindinyararidze imbwa iwe. Kusvika waisa guva pamai vako kwete vangu havazi mai vako hauna ukama namai vangu imbwa suchanyani. Siyana namai vangu. Amai vangu havasati vafa enda unoisa guva uko wauri kutanda botso uko. Wakaudzwa kudhara kuti enda unoisa guva uko. Unoisa dombo. Uri kuswera mai vangu ndimai vako une ukama namai vangu. Une ukama navo. Unovaziva. Enda unoisa dombo pasandra apa. Pasina dombo apa imbwa. Stupid idiot. Simunhu rakacheneruka musoro rinodhaya musoro after every 2 days. Bhozi rachembera riri rombe zimbwa si idiot. Nune kudai richipinda musoro kuda kuvhita mwana mudiki rachembera bvuma wasakara usina kana chawinacho imbwa. Karoiwa neakafa iwe. Wachena musoro vhese nendebvu kungodai ratenga dhai yebleki kungodai. Kuda kuvhita mwana mudiki zichembere ungantaura zvokuti hanzi ndine sare ungaudze Tom Jones kuti Mai Tt vane varume wangani ko iwe wane vakadzi vangani wakaroora uchembere wakaroora mwe munhu wakaroora vanhu vangani vamwe wakaroorera mapepa 4 kuAmerica uchiroora chete Rachel dadi vanhu vangani almost 7 ungade kuti hanzi ndine sare elitsika nyangwe ndikasiwa ndinosara ndiri mupenyu ndichidzokera panzvimbo kwewe unodzokera pai ungori rombe vese ana Rachel ukatenga Rachel ringi yengura chaiyo yakazosara ichiyerera ngura kudai so chinyebera mwana vanhu vatenga diamonds kuda upenyu hwepamusoro hwausinga afford imbwa stupid suchanyani. Upenyu hwepamusoro rakavigira Rachel yaya go ring hanzi it's a diamond. Rachel kuenda kunogadzirisa ring yaita ngura ring kunyungudika. Ungatade kukombia te Mai Tt varume wangani ko iwe vakadzi vangani vawaitisa vana vangani. Aunere 3 different mothers. You have almost close to 7, 8 marriage out of. Saka chichi noshamisa inini neotasiyana indiri nani ndine upenyu hwangu. Nyangwe wandisiya ndiri mumba pangu kwewe uri pai. Ndogara muchi1 room chinonhuwa tsvina toilet yandaigara kuti uti munhu here muAmerica here muchina mumatini muya. Maungade kuswera uchishamisira utaura buda kauri mulive muimba yako tione kuti uri pamba pasvino. Andinota malive kumafira kureva uri mudarkness because you can't show your where you stay. Ogara imba inosemesa yandaikumbira kuti hawaudza kuti vageze mabathroom here.
kuchengetwa nechipatara. Ndosaka vachikudaka vachikuvharidzwe pamatini vakaona kuti uri saiko ravanoshandisa. Handi basa rako nderekubekera varwere nekunotengera vanhu vanopenga grocery. Unoshanda iko kumatini kwaunoda kushamsira. Vanokuda bhozi uri bepa chavo. Wakamboona kupi murume anoenda notengera varwere grocery? Wakamboona kupi? Wakamboona kupi varume vanochi uri grocery boy, errand boy wepamatini? Vanotokukavhira kavangazowana nimwe errand boy. Unofunga ndiani anoda kutsiwa basa raunoita kumatini rariya? You are just a puppet. Anogara mu one room uyu. Inini pandakaenda ndakanoiswa muflat rera ranga rahaiwa kundiimpress. Guys, muri kutaura kuti hanzi inini ndinoda fake life. That man akandigadzirira fake life akaistrategize. Pandakaenda kuAmerica anga ari mu 3 bedroom flat. Ndichingobva ipapo ndobva radzokera mu one room. Because imba iya yainzi, I one room yainzi ndeye basa. Izvo ndo yake chaiyo. Iya yairente iya yanga iri yefake. Akandirembera imba yefake. Kuti ndifunge kuti ane mari. Kuvharwa kwandakaita ndakavharwawo kana kwana stupid idiot neniwo futi Mai Tt. Ndiri stupid idiot. Ndakavharwa kubva. Rakatenga kurenda imba mu New Jersey meme flat mandaibuda ndaimboza kuti imba yarendwa kuti nditi munhu ane tuntu wake. Handiti unenge wavharwa. Rakazosara rikadzokera harichisimo muimba ya. Riudzei kuti buditsa kaimba iya yawaigara chona harichisimo. Ndakavharwa. Zitsotsi zigevenga iri zimhara patsetse idiotic. Mbwa. Unoshamisa chi ndaitokuvharira ndichidini? Grocery boy unoshamisa chi? Ndosaka vasingakudzike 18 years uchinotengera vanhu grocery, unobikira varwere, unotenga grocery, unenge uchimhanya nemapepa bag kudai. Baby, ndiri busy ndiri kumbotenga ningi. Uri chiko kumatini. Masuru dzekujima magrocery, who are you kumatini wewe mbwa? Unoshanda chi kuda zotsvaga kazita Ndaisaziva stationery stationery kudini? Wechiko iwe grocery boy iwe mbwa iwe. Nekubaya nekupa mapiritsi vanhu. Chimwe chaunogona chi hauzi nesi hauzi chi hauna kuti haunesi. Unotongopa vanhu vanorwara isu veAIDS matatu pazuva. Ndosaka wainyatsoziva time dzangu dzandomwa hangu mapiritsi because ndo basa rako. Unotozozvituka guys, ndozvituka naso kuti Mai Tt you are very stupid kuzvirova kudai. Rakanopa ndakaenda kuAmerica rakanopinda muflat ndikatoti imba yake. Ndichidzokera ribvunzei day kuti buditsa paunogara iwe mbwa iwe sushanyaniwe. Chi one room so chekumatini chine bathroom yekuti unoshiya kuti ha. Grocery boy uchibikira varwere. Oda kuyazondishamisira kuti ndiri kurwadziwa because wakandigadzirira masamons. Wakandigadzirira masamons ekuita sei? Uri rana wepachipatara weidiot. Rana yechipatara oda kuyazondishamisirira panapa kuti hanzi unoshamisa chi? Kana mane runenge wakuvukuru wakarara. Kunge rabewa jekiseni rekupenga chi unotozorimbundira kudai so simpengo iri. Ningira kurira usiku ngeambulance. Apa kukwenya. Scratch me here baby. Scratch me harder. Simbwa. Rolo yari kushara chikunanzva kutongodo mari rinombozivera kuti grocery boy you can't afford nothing imbwa. Ndo mari yako afford kaizvo mashifts ari kuita 2020 kuti ubhadhare maloya nekudini. Rana wemagrocery anoswera chimperereka nekorora. Mukaona kana makambona chibudisa kana motikari yake pa live. Korora yanodriver munoshaya kuti munhu ari kugara muAmerica ere vatagara kwaBujumbura. Kana yesu vaiwa akarara naye. Vane life here vanhu vaya. Zvotosirisa kuAmerica uko. Shuvai kuzopinda marounds edu handiti nyaya yekuti haana. Ko kana muri mbinga maipindirei marounds edu. Shuvai akapinda muround redu isusu anga kurakuti hauna mari.
Une mari nezimurume rako rakarebenuka unge tawa light riya. Randaibvunza munorora seiko pambedha? Amba wati ndariwana tinashe chirega ndipedzere shungu pana tinashe. Stupid idiot. Saka mairamba nemakii kuti akurambirira uchiziva kuti aiwa pana patista mhuri kuchiva zvausina kukohwazi shamwari refeki zimbwa zimuroi. Idiot. Noshamisa chiwewo rano zvakewo. Unoita basa rei basa raunda kupa zita medical uchekuita uri chiko. Definition yebasa yako ndeyechi. Chivindi changu chekuda nemunhu anopenga ndichifunga ndichamita normal. Inga magaya akatora benzi akarigezesa rikatoita murume kwaroka. Ndaiti pamwe zvinoitika kaizvo mama game. Benzi will always be benzi. Pane pauchatora benzi uri chinja. Taitofunga kuti true love exists. Stupid idiot. Mbwa. Dai vaprofita veve handizi kuti muri kuprofita zvemashuwa here kana kuti muri dangochikidzira munhu uri profita riende zimbwa iri. Rikangorara pakati pebvusi bvunzai kana pane vari kurara nayo izvezvi vaida kutaura chokwadi. Korora yandakasvikonyeberwa muAmerica nzi ndaendesa ningirikini Hilux yangu kuservice. Kubva ndichibva ikoko kusvika ndichidzoka ndambobvira ndakaona Hilux yakadzoswa. Kunyeberwa kwakapusa kudaro. Hanzi motikari yangu chaiyo ndaendesa kuservice. Ipi yangoendesa ndakasvika kubva kuAmerica kuya kuZimbabwe ndisina kuiona motikari yacho. Kundivhara neniwo kuvharwa nonoti rudo uruka hakuna love is a scam man. Kuvharwa so flat hapachina hapachina. Tati ndiri bita nemari yangu. I want my man. Bvunzai munhu waise warinorora naro iri zimbwa iri. Comrade rema rekuhumana nekuhukura. Nyangwe ndikaita hure, ndiri hure rinovshandira. Nyangwe ndikarora wakati kwendi, chero ndine mweya, iwe wangu uri nani pane wako. Wangu mweya ndiri kuchema ndiri pari nani. Ndiri kuchema ndiri papi izvezvi. Ndiri kuchema ndiri pari nani. Iwe uri pai. Iwe uri kundisotesa uri pai. Chero ukandisotesa, chero ukati wakandigona, chero ukati wakandidini. Chero ukati wakandigona. But uri pai, wane mari here. Zvawakaiba yangu wanayo. Warichi. Wachi. What do you have now? Wane pane imwe stage here neupenyu. Hapana, you are still where you are. Bvunzai munhu wese warakarara naro usiku haupfuuri. Ungachiberera baiwa Jackson. Unozoribata sokurimbundira kuti chiko naiwe. Nekukwenya. Usheka kuti yewe. Zvaita seibata nekukwenya munhu. Ndaitosvika pakubvisa mnzara kuti ndikwenye munhu. Because zvinoita tsvina kudai makoko uchikwenya musana umwe munhu. Idiot. Ena anoripota kwaunoda. Waida competition nendo saka wakaenda ukanota kunorenda imba kunyeba kuti wanditengera imba. Autonyare. You are not even ashamed kuti unyebe kuti watenga imba. Kuti unyebe kuti watenga property. Autonyare. Hama dzako chaidzo dzakana dzakakutadza ndaifunga ndinokugona ndopa unoti neni wacho nana ukwana ndotozombozvitaura kuti Mai Tt nyeve kuda kuchinja vanhu. This time ndaitwa wastaki. Ungachinje saskamiro. Pakafa mai vako chaivo wakamboiya uzovachema. Unoziya kana kuti pavakafa rini. Idiot. Zimbabwe. Ndoda mari yangu. If you are so innocent and you dare me, we are kuZimbabwe. Onomira kumakotu tanaumbira. It's my word against yours, idiot. Mbwa. Unotaura kuti uchabhadhara mari. Hey, mari idzodzo. Hey, because I had issues. Ndikudzidzosera. Nhasi unotaura zvisina nebasa rese. You did not admit kuti wakaiba. Imbwa. Chicha ndichanyara inini chekuti ndosikuronza hanzi ndinonyara he ndichanyara. Chanyara chi? Hapana chandotombonyara kana kawani. Kutonyarira kungofunga kuti rega ndimbozipa peace.
ndanyanya kupenga ndanyanya kuita sei ndakutorana bani but wakutofunga kuti ndiri kutya nganondinyorere kumafira kureva kuti he taura kadhemi dare you kuita sei I dare you today ndaita live yacho chiunza zvese zvauri kufunga unounza iwe simbwa kushata kunge bere rashaya kudirection chiunza zvese zvauri kufunga kuti unacho imbwa afunga ndokutya sereki kunyarara kuti ndinonyarara kuti regedzai ndingonyarara guys maiti tichinyarara zvapera zvinopera otona munhu adaramba achienderera mberi otofunga kuti kunyarara iwa ndini tamudzikamisa anyararidzwa nekuda kwangu waudza vanhu kuti wakabvarirei gown that gown I cursed you through that gown ende kesi yako iri kuuya kwete zvekutamba ndakakukesa through that gown kana uda kuziva chandakaripisira ndakakukesa zvekuti pagauni po paya pane munamato wako uri very right uri strong wandakakuitira imbwa ubva wazviziva hana ungoripisa nje uchaona zvichaitika kwauri imbwa yemunhu idiot zvichaitika here handi zviri kutongoitika zvaunorira unge bere waiti zvimamwe makesi zevamwe vakadzi vakauya before inini vati wadikwe iwe delivery boy unoshamsira chinda kuya uchitaura sina basa utaura chirungu chisina basa chirungu chese checha ndechekudhirivhara grocery chichaunda kutaura iwe mbwa iwe imbwa yemunhu stupid idiot chero ndikabatikwa chero ndikaita zvipande zvangu ndinozvishandira ndopama excuse ndozvibhadhara ende ndichazvibhadhara because I work iwe uchafa uchinhonga svosve nemuromo ndokubhejera kudai so ndokubhejera chaiko hauite pisi unonyeba iwe hauite pisi nyangwe zvikanzi akandigadzira saizi ndakazogadzikwa mudishi so long ndiri mupenyu nekuti I am still breathing I am still going to work I am still working and paying ivo vese vavakabira ndiri kutongovabhadhara kuratidza kuti ndinoshanda at least and I will eventually finish off paying iwe wechiuya kamuzimbabwe ndakudheya rana wechipatara ungatonzi Matini they googled about her how she abuses men is that the reason why you came in my life because waida kuteka advantage yekuzonzi anongonzi anoabhusa varume notadza nei kuabhusa varume vanobambwa ndichatokuabhusa wasvika zvanaka imbwa yemunhu idiot tautaura chirungu chisina basa chekudhilivhara grocery ndochaunda kuya uchitaura panapa uno chirungu une chinzvimbo chipi Matiniwe vanokuda because havafe vakawana rana garden boy anenge iwewe grocery boy vanomuwanepi mublake saka chinzi mablake tinoitwa maslave uri slave rekumatini slave kana pane maslave asara ndiwe slave hombe ndiwe muranda mukuru one slave rasara risina kufa munguve hondo tinashe maposa slave rekuamerica ndiwe wega maslave hobo akafa ndiwe one slave rasare pamatini havakude pamatini paipa ungazodanzi vanhu vekubasa kwangu pane murungu angade kutenga grocery uripo iwe zvako mubhoyi vamwe mabhoyi pabasa pako ane zvinzvimbo zvinoshamisa baba vaiva vamushaya ndebvu vaiva vane chinzvimbo chinochikwa iwe sei wakapiwa rekudhilivhara grocery vamushaya ndebvu vanodhiraivha motikari dzinotyisa kuamerica kwewe sei uri muranda wepachipatara 18 years wonyevera kuti unopiwa penjeni yemagrosari idiot penjeni ipi yavanokupa yawainyebera vanhu ungade kundishamisirira naye bwe hama dzangu bwe chakazodai nde amukazee ndinombokubloka ina I'm on live. What would I block? Anambokubloka ini ndandiri busy nemwe phone wadi
Wade. Ndiri kumba. Okay. Okay, cool. Okay, sharp. Vamwe vanongofunga kuti dzikatacha tinobloka. Tinoblokere vanhu, tibloke vanhu. Ningashamisiriwe nemunhu wekuti anzi guys ndoziya munhu handisi kutaura zvebitterness inini. Ndoziya munhu ndakagara naye ndindaivharidzira ndini saskam ndaivharidzira munhu. Inini garden boy, grocery boy, chii chimwe chaanoita kupa vanhu mapiritsi. Delivery man. Vanozviziva here mapato echipatara kuti vaimbonditira vhidhiyo nevarwere zvazvitobvumidzwe futi dai kurungonzi ini handizi munhu ane utsinye wandaigona kurekodha. Aiti kana ane munhu anorwara zviya dhino tainditira vhidhiyo call ondirakidza kachembere kanenge kachirwara handiti chembere iri kurwara ida kufa ondirakidza kachembere kake kachidi ondirakidza achigezesa kachembere kake kasina kupfeka. Do you know kuti if I knew kuti ndikudhila nembavha ndaigona kuscreenshota ndozozvikanda kuti ndozvaanoita. Ndozvaita handiti zvinonzi ibasa reiko riya rekuti unogezesa vanhu anorwara machembere nekuita sei. Aitora vhidhiyo kudai so ndinaye ndichiona obva tiona zviri kuita kamunhu aka. Ona kachembere kachifamba iwe, kachembere kachifamba, una kachembere kachienda mutoilet. Otanga ukagezesa ndichiona vese pavhidhiyo kana zvinganiko zvinoitwa nababa ya nekukwesha vanhu vanorwara. Zvaunda kushamisira iwe unenge wanzwa nekukwesha vanhu imbwa. Wainzwa tsitsi so. Wainzwa tsitsi. Wainzwa tsitsi. Kuvharidzira munhu kuti vanhu havangaziye. Chikuru kunzi munhu pauya mari. Inonzi caregiver. Caregiver, thank you zvakoyo. Zvaimbobvumidzwa, zvinobvumidzwa here zvarinoita zibaba iri. Rinoti kana chida nevanhu nenge chitora mavhidhiyo kana kachembere kakadonha. Dzimwe nguva tinenge tichidhonzwa rafu nemazimu masuru tuchembere tuyo tuchinzi get up. Sit there. Chichikidzirwa nezimbwa iri. Simukomana reUber rekuAmerica iri. Mapenzi aya anorwara anenge achinzi sit down, sit down. I say sit down. Sit the fuck down. Kuchikidzira benzi apa anenge akaisa vhidhiyo ndichiona zvese. Une benzi riye iwe, rakuenda iwe. Rinobva ragara pasi mapenzi chaiva ntori chikazi murume riya. Sit down. I say sit. I say eat. Wewe nasi kuti hanzi unotaura uchinonyora mafikira kuri. What's so special about you newe grocery boy we? Murume waisa ne 50 years anotumwa grocery. Pano wangu watoita like kuwana vasikana vaikubikira. Tikadai tingokutumawo kunotenga grocery boss ndo basa rako. Idiot. Nyebera Bruno hanzi nchakuvigira iPhone. Unovigira Bruno iPhone uchibhadhara. Unovigira Bruno laptop. Unoiwana epi? Unoiwana kupi? Unoiwana epi mari yekuvigira mapayment evanhu iPhone? Une iPhone. Unoudza Bruno kuti unovigira iPhone. Iwe kutanga as a person, do you have an iPhone? As a human being. Ndakarekodha raiswera radzingwa basa zimbwa iro richikwesha chembere richiburitsa nonzi privacy yevanhu vanoripa mabasa. Ndichembere ngani dzandisina kuona dzakashama dzakaunyana dzakadini ndichirakidzwa nezimbwa iri.
Afunga kuti nebasa rechiwe. Vanhu vari kuprofita, vari kuprofita chii chaizvo. Vari kuprofita, what are you prophesying? Professor iri kunonoka seiko? Professor iri kunonoka seiko? Muri kuprofita here kana kuti muri kungotaurawo zvinhu zvenyuwo zvemusoro wenyu instead yekuti maita kuti ite come to pass mboka iri rarangwa naMwari. Basa rinotoshanda haritogoni because varwere vanenge vachirohwa vachiitwa sei vachiitwa zveginya handifunga kuti zvinombobvumidzwa. Ena anoripota kwanodai mboka iyoyo. Namari yangu neIphone unoudza Bruno kuti ndinokupa iPhone. Kubira mwana wevanhu anozvishandira. Une chi? What property do you have here? What property do you have here in Zimbabwe? What property do you own that you can say this is Tinashe, this is me? Une iPhone. Unopromisa vanhu iPhone. Do you own one? Unoiwana epi? Hanzi pamuchato eichemera mari yeraundi. Mari yeraundi dzakazobiwa after mani around 14 yandiri kutaura iyo. Mari hobo ndakakava ndini pamuchato dzichinzi tichabhadharwa pane penjeri yangu iri kubuda iko kuputso kweda na Mai Tt tinongovhura document iri fake. Idiot wo Mai Tt ta. Ndakangwariro padurika nenjiti ndakangwara nchirakidzwa zvidhindo. Zvidhindo hazvina basa unoda kudzwa fake zvidhindo. Nembwa iyi. Kavharwa nezvidhindo zvemapepa kudai zvidhindo yowe mari mazimara anotyisa. Unosvika pakutsotswa pakupusa. Handisi rindega mukadzi akatsotswa naTinashe. Asi rega mukadzi akatsotswa mulafu. But chiregedza kunditora kuti ndanyarara utofunga kuti unotyisa stereki hauna kana chauri kutyisa. Ende nyaya iyi haisi kupera. Ndinomboizorora, ndinoisimudzira wakada undijairira. Ndinotoisimudzira, especially ukada undithreatena, andithreatena nezvisina basa. Wakauya utaura zvokuti ndiri zanu ndakagonzwi. Ndakagonzwi pawakaudza vanhu kuti ati zanu uchibika zvima voice note zvako zvekupenga zve. Wakazvibika zvikazokupei, ndakauya ndikasungwa. Ndakauya ndikanzwi. Imbwa. Suchanya nikuyipa face nemoyo kushata. Kunyangara ndaingoti kushata kokungoti wopa meso murume afane kushata. Kushata nemoyo. Simbwa risina utsitsi. Kuitira mhasuru kuti ubvundutsire mapenzi nekutakura magrosari. Uya kamuZimbabwe. Uya muZimbabwe. Just come muZimbabwe. Don't say things urisiri kuZimbabwe. I can't come to America because handina visa. Handine visa handiri kungokuya ndichinosvika kusungisa ikoko. Mbavha. Handina visa racho rakaexpire handisina visa. Ende rangu handina ndakakudza zvakaitika visa rangu. Handina. Process yekuapply yakareba. Ndokutya iko ndiri pana apa pana. Handibve pano pa11 Whitehall pana. Wazvinzwa? Handibve pana apa ndo pangu pana. Pandogara. Handizi Roger sewera kano Roger imba risingagare unge zimuroyi. Kubhadhara rent yepamba pasingagare unge parikugara zvikwambo. Idiot. Uchichengetedza property yezvikwereti. Uchitopa rent pazvikwereti notono wakakwanere. Ndinokuti kuti kupenga I think kudhila nemapenzi too much. Who does that? Nopeya property yechikwereti nzeze kuti utore rent yobhadhara yechikwereti. Urugarisani mumba mune zvikwambo. Imba yakakiwa kudai. Rimunhu rungomhanya nemari yerent. Uda ishungudze kuita landlord. Ishungudze kunzi unemba.
Uyaka umugare pa number 14601 madokera. Idiot. Uyaka upagara apa. Kana kuti paiseka munhu tione kana une zvirindi. Kana kuti tumaka panashe wako zimusoro zihombe rinenge bhazi rekumakopolo. Auye kapa kinure. Kana wakapenga stereki. You think you are stupid? Urufunga ati Bruno i stupid. Urufunga ati Bruno akapusa. Urufunga ati you get away with that property echikwereti. Urufunga ati uchatiza nayo. Urufunga ati uchazoshipa usiku, uchashifta usiku. Urukunyatofunga chi, urukutononge mabalance stereki. Urufunga ati ucharaunza vematraki vashifte property usiku na 2 AM. Tiripo. Idiot. Ritume kazi mwana remagrasi riari pauya. Kana kutuma vetraki vapauya. Waida kuwachisa inini zvinhu zvezvikwereti kunzi murume akarongeka, murume asina kana. How do you claim to buy a house neproperty une zvikwereti? Unotenga property usati wapedza zvikwereti zvevanhu. Unotenga property usina kubhadhara mari yaukaba. Unotenga pengesa chii, unotenga chii chawaida kuprove ipo pai. Uya pagara, uri kubhadhara, uya kana une magatsi. Ungachengedze property yezvikwereti kuti ikubhadharira rent, kutotuma vanhu kubhadharira, kutuma vanhu kuagent pa, ndikubhadhara rent. You think you can stay there? Uya pagare, pamba pai. Come. Vandishamseni mwana nezimusoro. Ondoti vana vaone kuti vanenge vachirangwa. Tarisa kana zishuvaira, tarisa kana zimwana racho. Tarisa kana iye. Uya upagare apa. Ubhadhare. Zvikwereti ubhadhare. Ramba une zvivindi. Kana wakapenga kwira kandege. Kwereta futi mari yendege uye. Kwereta futi. Kuda zvemasurprise ungeri nemari. Kwereta uye kapa madokero apa utoti I'm here to fight for myself. Uyaka ufightere justice. Uri kutumira imaloya kana iwe une zvivindi. Come and fight for justice here. I'm here panambotiza eni. Kushata kunge zigredha rinodhirita dzimba. Kuipa. Idiot. Simusatanitsi rakaita kugara pasi kuita kunyora manotsi kuti who is my next victim. Kuita kunyora manotsi, kuita kupremeditate. Uya kauita fight for justice. Uya uite fight for justice. Ndiri panapa. Uya uite fight for justice here. Idiot. Ndataura chiunza zvawangoshuda kuunza. Ndazvitaura. Chiunza. Ndazvitaura. Chizviunza. Bring everything you think you have. Imbwa. Nemwana anopfeka mazigirazi unge mazibhodhoro. Akaoni kachimhanya kuita kuvharidzira ufeve hwamai. Idiot kusakwana. Havana kamurume. Vakatoti tinashe pamwe ndiye because yazi boyfriend kazi murungu remakumbo matanda rinenge tawalaitiria harina kana kubvisa rora kana kuti chi vakangogarisana muAmerica muchimba chinenge ameno. I was there kumba kwashuvai kune kana chi andokundwa neuya uyo yakarorwawo ameno akarorwawo shamwari yacho no yakatororwawo nemurume akamurora. But unosha kuti ulingi hwacho huri papi kutamba nezidestroyer zipfambiri zidutye iri. Ndakariudza ndikataura kuti nai ndiudzirawo kashamwari yako rakaramba rakanyara zati kuvharidzira unhu hwezi saskam rinoita kunge zimpengo. Chere kunzi unochema kuti vanhu vakakwira naso zvandikuchema ini. Ningacheme shuvai kuti akakwirana naTina Shere. Hazvichemedze zvotosekesa. Zvidhura tu zvakangosangana. Chemera mari yangu. Ndoya ndochemera.
Ningachemere shuva yokuti kana achienda unofunga kuti ambeno kuti chiko chipuka ngoti murungu ungoti zvakangosangana murungu wacho nakuti uti munhu kwaere kuti uti mbedha wavo wakaita sei kana vachirara pambapepa unoshaura ndofunga vane mbedha ana uzombopinda bedroom yake. I don't even think murungu yanorara pambedha anenge anorara pasi. He's too tall kuti ange anakonda kuti vanosvikirana here uyu ari uko uyu ari papapa. Onzi ndofana kutya anotyise chishuva iyo anotyisa chi uyai kana zvimapepa zvenyu 20,000 muzviisa apa uyai nazvo zvimapepa zvenyu zvamuri kuswera unza pagedhi pangu masamonzi uri kurwadziwa who sued you. What is suing? What is suing yamunoda kunditaurira imimi kuti suing yamuri kutaura igokupei imbwa dzevanhu shuva yoda kutora zvokuti mari zuro ndizuro waikumbira utsvagirwa stand hauna kana stand kuAmerica kunoko zimwana rine zimusoro bhangu pano nekokoko chandinoswera ndichimona chi ndochemera mari yangu ndoyandiri bhita nayo handina kana bhita nemamuna basa ende kana kuri kurambwa ndini futi. Yesterday lawyer rako ke ntoku ndakatorifonera hey I would prefer talking to your lawyer. I'm like what the hell you prefer talking to my lawyer nakuisura mapepa nemalawyer ungasapindura unoshamisa chi untora you prefer talking to my lawyer. You prefer talking to my lawyer send you papers wakati ziwa inyarara chi dai waida kupindura wakaudzwa toda kuziva tiunze va divorce papers kuma offices kwenyu muri kurambirei kuti ma offices auye ma divorce paper hanzi because inini ndandichitoitawo process yacho ndozoitumira neKorea. Une mari yekubhadhara Korea iwe utoriwo Koreawo zvayo ida kutotakurwawo musata. Une mari yekuKorea mapepa here unoziva kana kuziva spelling yekuti Korea. I'm gonna send my divorce papers neKorea. Ipi Korea yaunoziva iwe mbwa iwe? Unozogona kutumira zvinhu paPukorea wadi kutumira mari yemunhu yeproperty yawakazadza mba. Wakakwana here? Kubhadhara property kubhadhara rent yeproperty yechikwereti. Ndapedza. Ndatopedza newe ndataura. Do what you think you can. I am here. Hapana kwandiri kuenda. Zvikwereti hazvina kukwanisa kundibvisa pano pamba ndichiripo panapa. Nezvikwereti zvacho ndichiripo. Wazvinzwa? Chita zvawafunga. Imbwa. Ende dai maprophecies akataura aicha come to pass handizive vana vainzi vakataura vacho vana Horasi nanani nanababatira ive. Itai kuti zvikasire riende zisataniri. Ndizorore. Ndariende. Sisataniri ngariende. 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 Nezita raJesu kana raSatani zvese pamutete ngariende. Handizivi kuti riri kuendeswa nani. But whether muzita raJesu or muzita raSatani ngariende. Idiot. Ngariende. Ngariende. Ndichasenda through Korea. Korea kuita sei? Korea kudini? Yaunoda kutaura iwe yaunoziva. Grocery boy. Hey, handisi kurara nemashift. Uri mashift yaigara zviya. Ekubikira arwere. Ekumhanya kana murwere atinoda mastrawberry. Rinenge rine bepa kudai mumagrocery store. Rakanyorerwa liti zimurume zikuru zigrandfather. Wakamboona upi murume 50 years vamwarume vari kuita zvimabasa machinu. Inenge richirenga sausage rolls, strawberry rolls, ye Coca-Cola, ye 2 buns, ye ron rolls. Oda kuya pano kutaura chirungu ndove nekudzidza kwese wakagweitirei grocery boy. Wakadzidza
hauna kana description yebasa rako, uri grocery boy. Saka wakadzidzirei? Wakatombodzidza here? Kana wakazogona chirungu nekuti unogara stereki nemapenzi echirungu. Wakadzidza kupi? Wakadzidza kupi? Chirungu chese chakushayira nzvimbo pachipatara kusvika waitwa grocery boy. Chirungu chese chaunotaura chacho yachiudza maloya chakushayira position pabasa. Korea yei yaunda kutaura, I will send my divorce papers through Korea. Which Korea? Sekura boy. What do you know about Korea that you say you will send? What is Korea here? Kuisa mchato private kuchikaka wakanga wakauhandisa ukati hauonekwe. Idiot. Ringe richiverenga kudai richimhanya netroli. Strawberry rose, the rose, chichi, richiverenga iwe. Sisekuru zitate guru rakasara nguwe hondo rakuitwa slave. Ndorega zitate guru rakasara nguwe yehondo rakuitwa muranda kuAmerica uko. Amwana akusenza kana makeweka chayo anosenza mabasa masvinu chayo akaenderwa kuchikoro. Iwe regrocery definition yechibuda kunotenga grocery. Rinonzi chibasa iro rawaida unyebera kuti ndiri surgical medical. Uri chiko? Who are you? My wake baby kunyebera ona Mai Tt. Isoti Mai Tt uri stupid yazana kambona kuputsiswa kakaita mukadzi akaita unge nini akapuswa da. My work is hanzi chiko medical surgical. Noziya minozizita risipo kuti utiri. Kuti istare kupi ndakaidza kuri Google surgical medical ameno. Kuzvipa zita rekunyeba rekuda kuvhitamwe munhu ata zvinhu zvinotyisa uchitenga grocery. Iye munhu wemuofisi angazotumwa unotenga magrocery. Zvine sense. Nongoona kuti nesuwo vakadzi tinonyeberwa zvinhu zvisina nebasa rese. Idiot. Si grandfather ndiri double makore ako iwewe. Idiot. Wakangamba utomboona munhu ada kukuyambutsa. Ngozi yekumba kwenyu ikati tana. Yekumba kwedu ikati iwe siyana nemungozi dzingozi mbiri dzasangana. Yekumba kwedu iri nani yakandisiya ndinoshaya. Kuzongodyiwo nevarume vekumarabastata vanotogara pasi maskama yaanta kukutengera malaptop kuti aronge kubira vanhu. Idiot. Ndikata chero ngozi yekushaya varume at least ndinoshaya ndichishanda nemaoko 2 angu akablesswa. I work. Ndikashaya varume ndinopiwa madhimoni ndoani. Satani akatoona kuti amaiva kuti tivakoromorega tivavigire varume imbwa amatsotsi. Ndoyega misfortune yandinayo muupenyu hwangu men. Ameno basa racho surgical uchakuti chinotaurwa. Surgical medical amodzi automboriwane kana pagugu. Idiot. Yangu ngozi yekwedu iri nani yandaitukwa iya. Iri nani bozi inondisiya ndinochema ndakagara pakanaka ndizi mu one room ine tabu yakaora nemadande mutandi. Ndochema ndichibuda ndichidrive motikari yakanaka. Ndochema mba mangu mune property yakanaka. Idiot. Ndochema ndicharara pambedha wakanaka kwete tsvina yembedha yaunorara iya. Si ancestor riya simbwa ranga rakatomboitwa favor rikati rine lakire kunyenga vakadzi vano adiki. Rakambonyenga rache uko. Rikashikondonyebera mwana wevanhu kuti karatengera mwana wevanhu ringi ine ngura, ringi kunyunguduka kupera kudai ranyeberwa nzi ndatenga gold. Simbwa iri. Nofunga kuti kuudza vanhu vomba kwedu kuti ndo vandite sei. I'm an independent woman and udzwe zvekuita inini. Wazvinzwa? Anoudzwa zvekuita ndiye anogara mumba pevabereki. Iwe unoudzwa zvekuitwa nechipatara checha because uri musikana wawe basa. Imbwa idiot. Ungaudza
wakaudza nhomba kwedu unofunga kuti vanondita sei vauri kuudza vagondita sei vakaudza vagondidii vauri kunyebera vanyebere ikoko vanogara ikoko ndosaka uchindogara kumaobereni vanogara kubudiriro we stay 2 different locations saka kana uchivaudza uchifunga kuti vachauya pano kuzonditi yo wait nashe you are lying to yourself anacho vachazombundita who does that oda kundipidigutsa nevanhu vekumba kwedu iwewe vekumba kwenyu wadi umbowirana navo idiot sichembere rinokecha vana vadiki makamboona vakadzi varinokecha ma25 ma30 ma35 machi ringi ine ngura yavakanopa rachi yekubhuruka South Africa uku rachi yekumubhuruka rine $400 momwe hanzi mota yavakatengerwa nagrocery boy iripi motikari ipi yandakapesa kubhadhara ndega munozive chiko chamunoziva imi motikari yanga yatorwa nechikwereti chiko chamunoziva imi that car I paid it on my own if you didn't know that car yekwajowi yamuri kutaura yaiti yakatengwa ya I paid it on my own changa chiri chimwe chikwereti zimbwa iri rinorama kune zvikwereti zikwereti boy iri ndakaibhadhara ndekaipesa ndega bvunzai ronu chichamuda kutaura ndati kaya wakatenga kaipi kozi munhu rekukwereta iri grocery boy akaitenga nei chipatara chiri kukuchengeta bhozi uri musikana webasa uri chiiko pamubasa pepe who are you vamushaendebvwa vane status vanodriver mazimota eri pamusoro mablacks ari pabasa pako pape ese they are on top of you iwo nengo chimhanya nemagrosari mukorido morning Kimi morning Kayla kuzotaura chirungu idiot morning Kayla oh morning Mrs oh morning imbwa mukorido haugare pasi mwantarevhotanze gade grocery boy yakautengera motikari makazozvinzwa here kuti motikari yacho ndakazoibhadhara sei andakazongoipedzisa chikwereti ndimi maitiudza kuti maitengerwa kana ndanga ndaudzwa kuti ndatengerwa kana ndaudzwa kuti ndatengerwa munenge muda kuti nditi chii ukazodiscover zvinhu kuti leta ndezvezvikwereti unozoita sei naimi kana waudzwa zvakafanana Bruno mavhariro akaitwa kuti ita kuti ndabhadhara mari yese azodzoka izvo zvakuta kuti munhu ane chikwereti handamuchamubhilivhe because rakanyebera ka rinoziva kanenge raita premeditated zvese ita kuti mangwana you only contradict yourself. We are only now stupid in everybody's eyes because we were made to look stupid. Hey, morning, Kayla. Oh, morning, Miss Kim. Oh, Richie Maya, and my grocery idiot. Uyaka muZimbabwe utaure uya utanze mari yeraundi yamakuti aigare mumba ndakutaura kuti ndakachengeteswa mari dzevanhu ndakachengeteswa mari dzevanhu dzaigara mumba mangu vasati vanga vasati vatombouya kuzodzikollecta vangu vari kuUK dzanga dziri mumba mangu mari idzodzo saka ndo mari dzacho dzemaraundi ndo mari dzacho idzodzo saka musanditaure zvokuti wakutanga kutaura kuti mari yemarounds imari dzevanhu dzandakachengeta ndaichengetera vanhu vainditrusta muupenyu hwavo vanga vasati vadzoka kubva kuUK vachiuya kuZimbabwe saka ndingaive in charge of mari dzavo ndo mari dzacho idzodzo saka usandotaura kuti makamboti mari dzemarounds dzigaremba mangu ndine mari dzevanhu dzandakachengeta dzemarounds dzaigara mumba mangu mairaro ane iro zigrandfather iro
iro shuva iwa uya pamba pangu wakambira sani anga akutuma kuti yemba pangu ndisipo kuti aimira ndaenda ku Vic Falls wanga wakokwa kuyamba pangu wanga wawire chi waide chi pamba pangu waida chi pamba pangu waidei ndisipo. You knew I'm in Vic Falls. Why did you come uchinyebera kudhakwa kuti ubatwe mapatsi simurungu rako iro zisaiko raunogara naro kawai handifunga kuti rinosvitsa. Chingouya ka ku Zimbabwe ufight for justice. You are being lied to. Uri kunyeberwa nesu usatume maloya uya wega uri murumeka uya wega uya imega sekuru uya imega ku Zimbabwe kwiraika tateguru kwira indege kwereta imari bozi nzinza ndudza muna futi endege yacho bozi unokwira ndege nezvikwereti kwira kandege tateguru uya poto ndauya I'm being framed. Anofremerwa anorwira justice uya kawirwire utumireko maloya just to come through. Ouya utora kuti pwi ndauya ndiri kunyeberwa namai vatongoenda kakukoti totangira ipapo. Imbuka yemunhu swera uchivhara mai vangu rufunga kuti ndiri mai vangu ino anoswera uchivhara nemaprayers idiot musata. I have reported you everywhere. Tangira iko ku airport kwaunodzikira imbwa. I have put you on wanted, idiot. Atondona ndakapusa stereki. We are posted under poster kumafira kura usika waneta but me I'm waiting for you. Idiot. Kwereta mari uye kuchipatara vanokudonetera uku. Kwauri house girl uku. Idiot. Imbwa yemunhu. Ndapedza kutaura. Yeah. Ndapedza. Chitumira maloya ako ameno pamwe ndo wakamira bosi handiudzirwe nguva yekutaura neSiri. Ndapedza manje kutaura. Chivatumira futi vape futi mamwe mapepa. Idiot.